kazuwai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Iye zvinezvi nyaya dzemasori ndo dzakawanda. Paipa yakataka kupai nhau kuWhite House muchiona mabusiness achipwanywa. Nhasi uno katiri kuLake kunonzi kuWarwick Farm kwakapwanywawo zvakare, vanhu vari kurara panze. And inini ndinowanzopa mubvunzo kuti sei vanopwanya vachinyanya kupwanya muna June kwakutonhora nemuna December imomo mvura yakunaya. Handizivi kuti mitsi dzacho dzinenge dzichifamba sei, kana kuti ndo pavanoitirawo kuti vanhu murwadziwe mudzokere kumisha. Asi mukatarisa nzvimbo dzakaita sedzino, vanhu vane makore vachigara. Kumusha kwacho kuchiriko here kumusha kana kuti hakuchisina? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Regai titaurika nevanhu tinzwa kuti vagere sei mushure mekunge vapwanyirwa. Inini ndinoitwa Jealous Kaingidza. Ndaigara nemhuri yangu panapa pakanosvika pachipaswa. Ende munomu takagara neRent Reform Program muWarwick Farm. Munomu inonzi Warwick Farm. So kwakazouya ari kuzvideveloper, ari kuti akatenga purazi rinori ati anozviti Nyandoro. Saka suddenly vakangouya vachipwanya nevanhu vavo vaiburitsa zvinhu panze. Ndo zvakatika panapa. Saka tikutorarama tiri panze nemhuri. Vana vari kuenda kuchikoro. So hatina kana plan. Takangogara tiripo ipapo. Saka muri kuti vana vari kuenda kuchikoro vachibva pano panze vachienda kuchikoro? Yeah. Because hapana option kuti ndichati ndinoenda kupi. So takabva unobhadhara ma-school fees izvozvizvi. Saka takangogara ndiripo ipapo. Ichi chimarata chandikutokoma kuti vavewo comfortable but it is. So ndo zviri kuno kuWarwick. Pakapwanywa zvinhu makapiwa mukana here wokunge pakapwanywa dzimba makapiwa here mukana wokunge muchiburitsa zvinhu panze? Mukana hatina kupiwa because ivo vakatoya already nevanhu vavo vaibvisa zvinhu zvavanoda. Zvimwe vachitoita rafu zvimwe vachitodya. Sei zvakafanana nezvavanenge aona chaanenge achida vachitotora vachitodya. Ndo maitiro avaita. Because inini sofa inini imba yangu yanga ine tubing nemagetsi anga aripo yesolar. Vaingobata zvimwe zvinhu zvirafu zvokuti zvimwe zvacho na zvimwe zvinhu zvakatotsva nemagetsi. Because vangwa nemabot cutter. Nevanhu vavo vanga vakapfeka mabhibhi then nemapurisa mangongongo. Mangwani marori anosvika anofunga zvoma 62. Amwe marori emvura inovava. All right. Nembwa nechi saka hata tangangotarisa vachiita bhozi. Even kana wakada kuvarwisa waingokandwa murori. And then watodaro futi takatozombosungwa futi vatatokandwa murori. Uchingozvifambira the following day vakadzoka futi vachipwanya futi dzimwe dzimba. Takatorwa takaenda nonara kuCentral. Chinza kufana kufamba kana tichipwanya. Madrone anga akazara mudenga meso. Ine mabatira aitita ngokushedza kuti uya kuno kushari pane zvandoda kubvunza. Wasvikapo akutokutipinda mumota. Saka asa muna kurowa? Kurowa zvidu hatina kurowa. Because patikazonovhariwa kuCentral tatiri more than 62. Vakadzi vanga vari 43. Varume tatiri 23. Okay. To make it 66. Right, apa ndo pandiri kurara apa. Ndichichengetedza zvimwe zvinhu zvangu zviri panapa kuti zvisadisturbe. Tine mhuri yedu apo ndo pandiri kubikira. Ndakangovhara nezvimarata kuti mhepo isanyanya kuita sei kurova. Then kunoko ndako wangu neimba yangu korooms. Ndakachubwa magetsi esolar. Ipo panapa ndo pavakapwanya korooms yacho. Nematoilet vakapwanya, hakuna toilet kana yavakasiya. Then danga rehuku rokwero
huku dzimwe dzaitorarira dzakapwanyiwa mukati momo. Mazai chichi dzakatopwanyiwa, dzimwe dzamukutoona dzichitendera tendera hapana padziri kurara. Tikutorara chi mudanga irori rakapwanyiwa. Tendere aya ndiyo ane mazai zvokuti izvo zvizi hamuna kana chinonzi mazai. Mazai akapwanyirwa mukati momo. Ndiro danga iri, danga rine huku dzakangosvika chinoputwa. Huku dzirimo dzimwe dzairarira masenzere ambokuona, ndo zvatakasangana nazvo panapa. Right, ini ndoitwa Len Mompesa, tiri mugari womuno muWiki, takauyawo neRand Reform. Tagariswa pamwe chete nemaovheti ndo aitipa nzvimbo idzi kuti tigare panguva yacho. Asi izvozvi tikashamisika kuti taakunzi budai munzvimbo muno muWiki Farm. Kokuenda hatina kwatakaratidzwa kuti muri kubuda muchienda kupi, munongonzi chibuda munzvimbo. Mota zvigredha zvakutouya zvakutopfaza dzimba. Last time takarimirwa bage chakutonoibva chakaparadzwa pasina notisi yokunzi apa siyai kurima pari kuuya road. Takangoerekana zvauya pakurimwa dzimba izvozvi dziri kuputswa zvokuti hatichatomboziva kuti tariro yedu tichaipa kuna nani, vatichachemera vachona. Mapurisa ari kuuya yakawanda, hatina kana hondo dzatiri kuita. Vanhu vari kungosungwa vachiendwa nawo. Kunoko kunotouya vanhu kana usiku kutongorwisa vanhu kuti ibvai pamukagara ipapo. Usiku chaihwo vana vari kupondiwa nzibudai munzvimbo mamukagara. Last time takasangana rimwe dambudziko Dzasu, mwana akasvikirwa usiku akarohwa musoro ukatsemuka akaenda kuchipatara. Vanhu vakasungwa vakagara mukati gore rese nyaya yechitongo. Izvozvi nyaya iri kunzi nyaya yedu iri kumatare, asi vanhu vari kuuya vachiputsa matare achona hatisati piwa kuti tiri kuita sei kana kuti tizive kuti nyaya yedu iyapa. Vanhu vari kungouya vachitiputsira. Izvozvi machembere edu akawanda ari kurara panze, mhuri vana vechikoro. Zvikoro zvachona kuti vana vamwe havachatoenda kuchikoro kwacho, havachabvuma nezvavari kuona zvichiitika munharaunda. Saka tiri kutochemawo kutoti dai tawana wanotibatsira, anotimirirawo panyaya yedu tizive kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Vanhu taakugara tikatya, taakutongoita kunge huku dzaona gondo, takugara takahwanda kungoti kungoonekwa chete watokandwa mota. Saka hatichaziva, takutochemerawo kune vari kumusoro kuti vatibatsirewo. Tiri kutambudzika muWiki Farm, tiri kutambudzika zvisingaite. Machembere ari mukati makaona dzimba dzakaitwa nemhuri, kana kuti achawana simba rokuti asumudze mumwe mudhuri kana kuti kuparara kweupenyu kunenge kuchitoitika. Tikukumbirawo kubatsirwa. Ndinonzwa pavari kupwanya vanhu vari kunzi dzokerai kumisha yenyu. Imi kwenyu kumusha ndekupi? Uyezve mukanzi muende ikoko kunosvikika here? Inini kwangu kuMount Darwin, but kuti nditi ndichaenda uko isanga tikati takagara muno zvakanaka nzvimbo ndidzo takapirwa neRand Reform. Saka taitomirira kuti tinzwewo kuti ivo vanotibatsira sei. Nani kuti vanhu tibatane. Isusu vanhu vavari kuda kuisa, isusu tiri vanhu tobatana topindawo muprogramu yachonawo iyoyo. Ongoka mhuri yeZimbabwe chiri kunyanya kushamisa panhau iri kuitika iyi yekupwanywa kwedzimba ndedzekuti mimwe misha yakapwanywa, mimwe misha haina. Ipapo panenge paine mubvunzo kuti kana vanhu vanze vakagara zvisiri pamutemo, zvinozoita here kuti vamwe vanzi iwewe gara, iwewe enda? Kana misha ichifanira kuputswa, yaifanira kungoputswa
yese. Asi chandinoziva ndechekuti maland developer ukaona akusvikirai panzvimbo vakatanga vagadzira migwagwa yavo saizvozvi zava kuti atoo mahwani anenge atangidza nekuti pavanenge vatoisa kare zvakawanda mukuedza kugadzirisa nzvimbo iyoyo. Nawo kuti vazobvuma defeat ndo pakaipa. Uyezveka chatinofanira kuziva ndechekuti maland developer vane mari, vanhu vanenge vachidzingwa vacho vanenge vasina. Ndakambokupai nhau yenzvimbo inoyi ndofunga pane gore tichitaura zvakare kuti varida kupwanyirwa vachiti nhau dzavo dziri kumacourts. Nhasi uno papwanywa nhau ichiri ngonzi ngoma ndiyo kukoti. Nzvimbo dzakawanda ka unenge uchinzwa kunzi nyaya iri kukoti asi vanhu havamire kukutorerai action whether zviri kukoti kana kuti hazvisi. Zvinobva zvatipa mibvunzo kuti ko mutemo wacho unenge uchifamba sei. Inini ndinonzi Agnes Matias. Takauya muno kupinda muno takapinda 2000. Asi kwa ndakabva kuMarawi nevabereki vangu. Vabereki vangu akaparara vari muno. Tikasara tachemberera muno. Takurira muno, vana taberekera muno, vana akabereka vana biyawo, vazukuru nevazukuru. Asi zviri kuitika zvacho muno hatisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Muridzi wemuno Tim Jobson akapa mapiki ningirikini musha uno. Amapiki akasheya nevamwe. Hatisi kuziva kuti chii chakaitika pakati apo kuenda kwakaita mapiki. Hatizive. Abedu akapwanyiriwa zvekutanga. Tikapiwa mapepa. Tikazopiwa mapepa echituru. Ndoka takangoona vanhu vachingouyawo svondo rapera iwo. Akatangira uko kupwanya. Akadai ndakaona achibudikira nepapa. Mumwe munhu ndo ainongedzera kuti ipapo ndo padopwanyiwa. Kose mimwe misha yaisiwa mumwe ichipwanywa. Hatizive. Aitonongedzera. Hatizive kuti chii chakaitika. Ainongedzera ndiani? Aripo mumwe murume anonzi Giant. Anogara muno. Zvichireva kuti pamwe pane vakavengana nawo nevaiwira nawo. Hapana zvatinoziva. Saka Giant ndianga aine simba rongoti akati apa ngapapwanywe pakutopwanywa. Tinongodaro kuti ndiye. Sezvo munhu wandakaona achinongedzera. Nekuti ndakatomuona akamira zvake apo. Vakomana ava anga asina simba rokupwanya paano kuona kwangu. Nokuti vakafamba vakamira apo, vakafamba vakadzokera. Giant achingoti ndipapo pwanyai. Handimazvo. Saka inini ndandisinawo simba. Saka tochiongorora musi wapapwanywa, makapiwa mukana ere kubvisa zvinhu zvenyu mumba kana kuti vakangotanga kutopwanya zvinhu zvirimo? Aiwa, zvinhu vakabvisa vega. Vakatopinda mumba vachibvisa, vachitambidzana achiisa kuno kunze. Ndo vakazotanga kupwanya vapedza zvinhu.
Saka panapa munogara nani? Inini ndinogara nevazukuru vangu nemusikana wangu uyo akafiriwa futi haana murume. Saka takangoungana pano tese. Saka munenge muchirarama sei? Muri kurarama sei zvinhu zvazvadai? Muri kurara pai? Tumborare baba. Ini ndinonzi Enia Absalom. Takangona chigredha chichiuya. Chauya chigredha. Obva asvika obva abvunza. Zvikanzi pano panonzi pano. Ndobva ndataura obva atarisa pabhuku ravo zvikanzi zita racho harisiri Rwanda. Hapana mumwe murume anonzi Jendon anoti Washington. Ndo zita rake chairo chairo. Yakatoti pwanya ipapo. Musaparege. Saka ini handisi kuti moshaisho ndei. Akambokudai? Handichatanga kupinda muno akatombondipfimba basa nopopera namvumo. Saka kuti ndo pane against yacho. Zvinongodaro. Saka yene zvitukona muna gogo muri kurara panze chando chiriko zviri kunyatsofamba sei? Isusu tungorarawo panze tichitawo zviri kuita vamwe vakapazirwa nekuti tinenge tichiona kuti kwekuenda chako hapana. Ko sei vamwe vakapazirwa vamwe asina? Ipapo ndo patisingazivi. Ini ndoitwawo Darlington Bisolom. Tingoriko kuleki chwero tiri kugara panze semaonero amurungu ozviitawo so pakashata. Tine challenge one yekuti madevelopment acho haana bepa rekuti anokwanisa kukudza kuti this is my stand. Ndo pane challenge imwe. Dai waikwanisa kuti ratidza kuti ndo bepa restand yedu yatikuputsa. Haipapo painzwisisika but apa tiri kukwanisa kunzwisisa kuti zvikuenda nekupi kumakotsi kuita sei vachiuya vachipwanya kana makotsi wasati waita makotsi dhero kuenda kukoti ndo dhero unenge vachiuya vachipwanya kuno kuradza kushora mutemo. Vari kuita zviri pasi pemutemo. Vachiita zviri pasi pemutemo vaine mapurisa futa vari kutenga akawanda mapurisa ezveutatu tina zvatokwanisa kumaita. Zita rangu ndinoitwa Froster Mapiki. Tiri muno muWarwick muno mutaka ya 2000 panguva yeLand Reform Program. Saka takazoona vamwe vakuya kuti aiwa ine land ino haisi yenyu. Saka tiri kutoshamisika kuti haisi yedu isi takaya panguva murungu akatotisiya muno. Takasiya nomurungu muno. Panguva yatakasiya nomurungu takatobva taano 26 years kubva tasiya nomurungu 2000. Saka iko zvinezvi takuya takupwanyiwa dzimba. Saka kupwanyiwa tikiitwa dzimba tikushaya kuti ko takupwanyiwa sei? Taita kusarudzwa uyo. Asi vamwe vari kusiyiwa dzimba. Saka topwanyiwa tichitobiwa mari nomari dzakabiwa. Ndakabiwa mari yakawanda stereki inosvika kuma 15,000. Yandaishanda pesa apa ndichiunganidza kuti ndichazoda kuti nditange zvinhu zvangu. Saka ndatoshaya kuti ndatoneta kuti ndodii ndichatangira papi. Imba yanga yakapwanyiwa. Saka pokutangira ndo pari kunetsa muStateland. Tikuziva kuti iStateland nokuti kukoti chako kwakatobuda kunzi iStateland noMinister of Lands neDeeds Office. Zvakazonzi wakazotadza kutaurawo hawo kuti ilocal government yakateya kuti iprivate. Ipapo pari kutinetsawo futi. Saka ndomamirira zvakaita kusvika panguva ine. Takangogara tiri panze. Zvino hamene kuti zviri kufamba sei. Isusu kuti kuitiwe muno mapurazi muno igovernment yakatiunza muno. Nhasi takupwanyiwa sei? Kumusha kwenyu ndekupi? Kwedu ndokwaMurewa. Saka mukanzi mapwanyirwa somonzi dzokerai kwaMurewa kuchasvikika here? Zvakamira sei kumusha? KwaMurewa hakusisina kadzimba, handiti paunorarama ndo pane dzimba. Paunenge wakaisa dzimba panguva yacho ndo paunenge uchitotiwo ndo panguva. KwaMurewa kwatono zvimwewo nokuti 26 years makore akawanda. Kana vana vangu ini ndakarorera ndichigara panapa ini.
ndakaroorera pano ndakazvarira vanangu pano wese vana vangu wese kutanga firstborn ndakavaitira panapa ende makatarisa kana miti yangu iyi inokuratidzai kuti zveshuwa ndagara pano ngozi miti yangu iyi yatondipa production yakawanda panguva yese yandiponesa nguva yakareba ichibereka kudai saka iko zvino nhasi ndingori pano saka zvakunetsa zvachinja papiko kuti Stateland yakaenda kuprivate ndopari kunyanya kuti nesa ipapo saka izvozvo kugara kwatakaita apa tatomirirawo zvekoti kuti koti ichataura futi kuti iyi ende koti iripo kudaro ichiitwa takamirira date rekoti ra27 musi wa26 mvua yakupasa saka inini ndikuda kuti ndizive kuti mutemo wacho uri papi kuti 27 mangwana 26 vanhu vayese vari kufanira kuziva kuti kune koti wakamvura yakupasa musi wa26 koti iya musi kuiremekedza sei zvatiri kuitawo isisu takamirira koti ivo vari nguva yakupasa chete waipwanya wayo wakamira papi saka yakazoitwa here koti yakaita musi wa27 zvikanzi chii hanzi wakaiva minister of lands wati Stateland neminister of nedeeds office Stateland local government ndiye yakazoti hanzi iprivate property saka kuti 2 against 1 kureva kuti pane hwana ari kunyepa ipapa because our 2 avari kutaura chokwadi nokuti vafanana ka asi government imwe chete iri kutaura zvakadaro saka wakamvwa zonzi ichidzokai munogara pasi mutaurira kuti muri kutaura zvipiko imimi nokuti muri kuti kanganisa government ye1 muZimbabwe muno masiyana sei imimi handimunoita chinhu chimwe chete saka local government yaipesana nechi neminister of lands nedeeds office ndimapona saka ndo pari kuti nesa izvi apa tamirira koti yamusi wa23 asi wakanzienda mogara pasi mutaurirana aminoti vari kutaurana zvipi isusu tiri kunyanya kuchema kuti patagara makore ese agara asi panonzi pakakwanisa 5 years munhu achigara panzvimbo paapake ko isusu 26 years hapasi pedu nanhasi zvakaoma Stereki saka ndomamirira zvakaita alright maita basa mhofu regai tinzwe kuna amai taura henyu mashoko enyu mama inini ndinoitwa mai Mapiki inini ndakashungurudzika Stereki ngokuti kana pekubatira kana chokuita handina chendinichakwanisa takishop yangu apo pamupedzanyo takaparadza zvinhu zvanga zvirimo zvikatorwa echija zvimwe hatina kana kuzotombozviona takashungurudzika Stereki takapinda muno sekutaurwa kwazvaita nababa takapinda muno tikagara muno panguva yeland reform yacho asi taakutoona taakuuya taakuputsirwa saka ndakatora kubatikana mwana wangu wamwe aitochema achitoti mama pamwe acharohwa neBP asi ndakangozvise kuna Mwari ndikazvigamuchira kuti ndozvatapo asi panapa hativhi tichaoneka kwetichaendeswa nokuti kwekuenda chaiko hatina saka takashungurudzika Stereki kana wana wakatambudzika singatomboiti vechirara vechirohwa neflu tichindorare panze dzamarana baba azogadzire jarata iri kuti tigare imomo saka zvinhu zvakatirwadza Stereki muStateland ini ndinoitwawo Adam Nyamgara ndinogara muno muWarwick farm takasangana nedambudziko rekuputsirwa dzimba dzakaputswa machembere edu ndofamba ndikubva kufamba izvo ndechikutenderera purazi rese unonzwa tsitsi machembere ari panze izvozvi kuri kutonhora vari kurara paopen mhosa yavo ndei hapana kuti vanoenda hapana chavanoziva chikafu chaicho hapana vanotodawo hendi voputsirwa dzimba saka zviri kufamba sei tapererwa muWarwick chichaziva kuti toenda kupi hapana hatizivi kuti toenda kupi mhosa yacho ndei kana iri mhosa munotaura kuti bvai apa endai apa mhosa yacho yekuputsirwa dzimba ndei kuchitonhora kudai so zvakaoma hazvo kumusha kwenyu ndekupi indobva kwaRusape kwazvitero tikazvadai modzokera kwaRusape unenge wakutofoswa nesituation but kunoku ndo kwandajaira kuraramira ndajaira kuraramira kunoku isu vana vedu vanodzidza kunoku izvo vamwe vakapedza zvikoro vamwe vachiri kuzvikoro uchanotanga kuti 1 from ages kwaRusape kwacho izvozvi unobatsirwa nani zvakatooma hatichazotonanga kupi zita rangu unonzi Gerald Chipengo takurira munomu tiri zvizvarwa zvemunomu tatangagara munomu from 2000 up to now
purazi ichiitwa land form anazvigazetwa purazi anachipiwa mapurazi. Saka dambudziko riri kuita nderedai so ndekuti maLens Baron aya akaziva kuti iwe ndakambokupfimba ukandiramba anongouya achinongedza kuti apa ndipa mapiki apa ndipa mhofu vanouya vachipwanya. Ndo situation yatikusangana nayo izvozvo. Ipapa vakazotiziva papa kuti ndakupa information yese yemupurazi kana ndikufamba nemi chikuratidza kuti ava ndo vakapwanyirwa. Nhasi handichitorari vanouya futi kumba vangu vachiita sei vachipwanya. Zvakaoma zvekuno kuHowick vabereki vari kutambura chando chikurova nyangwe vanhu vakarara panze magumbezi anongomuka akatota kuti chapwata. Isati nakumwe kubasa kwatinoenda tandajaira kutobatawo hove notoforomawo zvidhina muno muHowick. Hatina kumwe kwatinoenda choti kanzi bvai toenda kupi. Hapana kwatinoenda, mabasa hakuna, mabasa akavharwa. Kwataitoraramira uchitokwanisa kuti uchikorokoza kwacho hakuna, kwakavharwa, mazoe akavharwa. Patikwanisa kumbototsinziridzira choti kanzi tibve tinoenda kupi. Wakaba unosungiwa ndapo zigore rekungwangura kwevanhu. Saka hatina, da hurumende yakwanisa kutibatsirawo semayouth totochemawo kuti hatina kwekuenda kana zano neplan kwekuenda hatina. Totochemawo kuti vari kumusoro kuhurumende da vatibatsirawo. Ipapa totoziva kutonzi tafamba tatobuda kudai totoziva kunzi abudisa information yepurazi rinoita tinongoya chipwanyiro kana topondwa kutofa. Tine mamwe mayouth akatopondwa izvozvi. Nyaya chakangorova but iriko kuHigh Court. Nyaya chakangorova yangonzi haina, yangotsikwa vanhu vakabhadhira mari satina chatinacho. Saka chikumbiro vari kumusoro hurumende ikwanisa kutibatsirawo pamusoro peHowick. Toda chokwadi kana iri state land, kana iri private property chatingokumbira chida kuziva chokwadi. Tatambura seisusu mayouth hatina kwekuenda kana zano. Kwatakateerera nguva ndikati siyai zvinodhakwa hatichatobati zvinodhakwa. Apa makuti pazira tinoenda kupi. Hatina kwekuenda, tine mhuri, tinoenda kupi. Seni ndinawana 4 vanoenda kuchikoro vanoenda kupi. Hapana, uya vopazirwa. Amai vangu vakapazirwa, havana kwekuenda. Vanobva pasi kwaMutare vakapinda muno 2000 vanoenda kupi. Vanga vatoti wazorora vatochemberera muno moya movapazira. Zvinorwadza, handina, ndatendamo. Onguka muri yeZimbabwe ndofunga maonzwa nhau iripo. Mubvunzo ndiwoyo kawokuti kana nzvimbo ino isingatenderwe kugara zvaireva kuti misha yese yaifanira kunge ichipazwa. Pane makuhwa zvakare ekuti vanhu vari kusara munzvimbo ino vachazopiwa pekugara. Ndofunga ivo vacho vada kuzopa vari kuona kuti vanhu vakavapa vakawanda zvakare inenge iri losi kwavari. Saka pamwe ndo zvaakuita kuti vati iwe ibva iwe sara. Uyezve zvaakuratidza kuti semanzwiro amaita vanhu vari kumakoti, zuva rekoti isati yatongwa uku kuno kuvanhu vanenge vakupwanya. Ndizvo here munyika yababa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Gatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.